izvozvo hazvinetsi nekuti munyaya nenyaya dzese kurumidza kunzwa asi unonoka kupindura. Haikona kushamira kuri kubva mhepo nguva nenguva, unozara guruva mukanwa. Ita serutsanga. Rutsanga runomira murwizi rwakazara. Kana rwizi rwazara rune makukutsi rwakatakura matanda nemarara, rutsanga runotepuka, zvinorara, zvimwe zvose zvopfuura. Saka nyaya nenyaya dzeseso zvimwe siya zvidarika, haikona kungoramba waone chekupindura pazviri. Unotyorwa rutsanga rukaita nharo nemakukutsi, rukaita nharo nemarara nematanda ari kukukurwa nerukova rwakazara runotsemurwa. Saka mazwi ose anotaurwa nezvinorehwa zvese, iwo ziva pekumira uzvikoshese. Unoziva kuti pampa nemabhurugwa pane pazvakakoshera, asi tikazviona zvaa kumadhirowa anogara masipunu, ipapo utsanana hwarasika. Nyaya nenyaya dzimwe dzamunomira nadzo haikona kunamatiswa nefoni. Endai munonamata mamunonamatira, mumachechi mamunonamatira, masangano mamunonamatira, muzvionere munamata ikoko, muzvinzwira mega shoko raMwari. Haikona kunamatiswa nemafoni. Dzimwe nyaya dzamunomira nadzo muzambara umu, munokangana kuti nesuwo tinawo mafoni aya, tinodziziva madzakataurwa nemadzinonga dzichitaurwa sandizvo.